hazvina kumira mushe. Nyaya iri kuvhundutsa vanhu ndeyekuti seWicknell Chivhayo asava kuda kuitwa vice president here. Pari kumbongwa ari kungoonekwa pese ari kufamba napresident Emmerson Mnangagwa. So vanhu vari kuraise maconcerns, vanhu vari kuraise maquestions, vanhu vari kucomplaina kuti why is it this guy ari kungofamba paside napresident Emmerson Mnangagwa pese pavanenge vangori. Vanhu vakawanda vari kutaura, unokuziva kuti muZimbabwe vanhu havashaya zvekutaura pazvinhu zvese zvavanenge vaona kana zvinhu zvese zvavanenge vanzwa. So nhasi panapa ndiri kusangana neimwe tsamba yakanyorwa neanonzi Jacob Kudzai Mutisi yabudikira paNeanda Radio, akanyora kuti I hope this letter finds you in good health and high spirit. I'm writing to express my deep concern regarding the reported association of Wicknell Chivhayo, a convicted criminal, with the Zimbabwean government, particularly his participation in official engagements such as the meeting with President Ruto of Kenya, parading Mr. Chivhayo as a de facto official of the Zimbabwe government during the meeting with President Ruto of Kenya has not only raised eyebrows but also damaged the reputation of our nation. You see, vanhu vakawanda vatanga kutaura chichi, vamwe vari kungobudikira kuti Chivhayo waya ari kuningira ngabve ipapo padii kuenda mumwe munhu, vamwe vatati ndo basa remavice president iroro, pangafanira kunge pakamira vachiwenga pakati apo kana kuti vamuhadhi zvikanzi neumwe zvitori nane kuisa dhagi pane kuisa Chivhayo. Handisi kuziva kuti vanhu zviri kubva nekupi zvinhu izvi, but unoziva here kuti politics dzemuZimbabwe they can't be smoke without fire. Pane something chinogona kunge chichida kutoitika ipapo. Vanhu vakavarairwa ndosazinzi politics dzekuti munozongosara mauri komana ndo zvine zvakuda kuitika. But amene muri Zimbabwe regedza timboona kuti nyaya yacho inoperera kupi. Ndakangokumbirisa undudzo kuti iwe ukionawo sei nyaya yekufambidzana kwa Wicknell Chivhayo na President Emmerson Mnangagwa. Kusaidi kwangu inini zvangu ndakazvimirira ndikatarisa Wicknell Chivhayo munhu wekuti aimbofambidzana na President Mugabe. So I believe kuti munhu wekuti anenge achitsvaga matenders nemaconnections akawanda. Nekuti last time aizvita pana Mugabe, vaMugabe vachingobva ndobva ajambira paSecond Republic akudaro futi kuna vaMnangagwa. But muri Zimbabwe imimi I know munogara mune zvekutaura panyaya idzi ende makatoch master makatraina panyaya. Ndachida kuti mundiudze kuti muri kuionawo sei nyaya yekufambidzana kwa President Emmerson Mnangagwa na Wicknell Chivhayo.